Kwedu nokwedu mabuja tauya nhau dzanyasi iro zuva rochimakumi mairi noina mwedzi uno waNdira. Tiri kutendai nekuramba makatitsigira. Zviri munhau dzanyasi ndozvizvi. Bato roCCC iro Citizens Coalition for Change araita kupembera nyasi chireketa kuti pano gore ribodzi kubva izvo rawambiwa. Izvezvi wanga wari kuzadza dandemutande rese nomhemberero dzawo wachiita kufunga pokare gore rawabva nokuoma iko ranga rakawaitira, asi wachireketa kuti wanhu vari kuramba wakasimba zvichiita kuti bato riri rirambe richienda mberi. Wagoreketayo kuti misangano yese yawagoita yakonzera kuti wakuru wehurumende noZANU-PF wavhiringike nokupazika pfungwa nokuedza kuunza vamwe vanhu kuti waite zvisvinu, asi zvese zviri kutadza kubisa vanhu pachinangwa chokuchinja hurumende pari kuuya sarudzo. Rekai tirambe takaringira zviri mberi. Tindori pavanhu vobatori vanosvika makumi mairi nowatanhatu wayo kubudiriro #Budiriro 26 wachirimo mujeri kureketa kuno idi kundwikako nyaya yavo yokuti wapuwe bhero kwaenderera mberi nyasi kukapera, asi mutongo uribe kupuwa kwai mutongo uchazouya musi wechishanu kuti wachapuwa bhero chere kana kuti paribe bhero rinouya. Apawo zvareketeka kwai kuno mubodzi wavo akabatiwa naiko kachiwereko dziwa mupengoka zvokutoti paribe ari kuziva kuti chii chaitika. Tiri kundoshuvira kuti zvinoramba kuitika kuti agwarashiwe nazvo chirwerechi. Ticharamba takaringa tichigokunyepai zvinenge zvichiri kuitika. Gamba ronyika, gamba guru kunyangwe ribe kupuwa uremekedzo hwegamba nohurumende. Mbuya Stella Chiweshe waikiwa nyasi kubhuku rokunekati. Aiwa tinoramba chiti mweya wavo uzorore murugare. Isusu wedu tinowaziva magamba tinoramba tichindowaremekedza zvakadando kunyange waribe kupuwa uremekedzo hwokuti igamba nohurumende. Paitika pokare imwe tsaona yobhazi zvawadza. Imwe tsaona yobhazi yaitika kumugwagwa weHarare unoenda Chipinge. Ipapa kwai kwapfa mubodzi bhazi rokwaindoro Aylesbury idi zvakaita kunyangariwa. Ipapa zviri kubvira pakuti yanozuro uno yakagwarasha wapwerewa nomwe nguva ibodziyo kwai inokona kundoita vamwe wanokona kupfapo kare nokuti kune wairi watatu wari muchipatara wari kuzikana baa kuti wanoperera papi idi zvakaita kunyangariwa. Toti imwe yavo akapfayo ngaizorore murugare. Wana mutyairi gonatsai pakutekaira pamugwagwa zviite zviri nani. Taramba kuramba tichindoreketa nozvevanhu vari kugwarashiwa mutsaona dzomugwagwa dzi. Mutongi Priscilla Chigumba ari mutungamiri wozeki agoreketayo kuti wakufurira mberi manji kuenda konadzira gwaro rokugumisira zvakaita kutariwa kwomuganhu mitsva. Idi pakaita kunyangariwa. Wazhinji wari kutadza kuona ipapa kuti panokona kundoita kubiwa chaiko kuti kutekaidziwe zvisvinu. Rekai tigoona gwaro riri patinouya kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Apa wotamirira kuti nyaya dzaana madhuku dzakaendesiwa kudaro dzimhosva dziya dziburike tione kuti vanenge vari kureketa kuti kudini kumatarekom. Tinenge tichindokunyepai. Wana maringa mvura wagoreketayo kuti kwai kuno iyo dutu mupengo cyclone Cheneso iri kukona kusvika kunyika yeMozambique, asi kwai iri kusvika hayo yadeka rambichana nokuti wanga waringira kuti yakupera asi yabva yasimudzirapo kare. Ipapa nyika yeMadagascar yakatovhiringidziwa kare asi tiri kufara kuti kweduno yati yasvikaba. Iri kwai svondo rinoyari peno ndipo ichasvika ichikona kukonzeresa mvura yakawanditsa kuti igonaya. Rekai tirambe takandoringa kuti zvinenge zviri kudini, asi tiri kundoshuvira kuti pareke kugoita vanopfa kana iwo mabhiriji adai areka ugokukuhwaidi nokuti tiri kuziva manhadzire aakaita kuti akanhadziwa bazvisvinu. Paitsaona dzomugwagwa dzozororo pasi roKrisimasi iri kubvira zuva ro15 mwedzi wapfuura kusvikira zuva ro15 mwedzi uno dzakagwarasha vanhu vanoita 140 munyika mese. Ipapa kwai tsaona dzakaitika dzakagwarasha vanhuwa dzakasvika zviuru zviri zvino 423 2723 pachirungu.
apa kwai kukakuwara wanoita 660 616 pachirungu. Idi zvakaita kuoma. Tinondoramba tichindoti Mwari igochenесaiwo nyika yedu. Wakapfawa dai wadifama wazorora murugare idi nekuti panogona kunyangariwa. Nyasi wachiwenga wanga wari kuparura homwe iri kuisiwa mari European Union, hurumende yekuIreland, Britain, Gavi pabodzipo neinonzi Vaccine Alliance. Ipapa kwai waisa mamiliyoni anoita 20 omari yekuAmerica pamari yohomwe inobatsiridza nyaya dzoutano. Kwai ipapa vanenge vari kuringira kuti wabatsire wana amai, tucheche pabodzipo wabva zera wachiri kutanda wari mumakore matintini. Aiwa tiramba tichiwatenda asi unotoona kuti wakuru hurumende waribeka nakusha nokuti vanomira vari kuparura homwe yaisiwa nevanhu vanogara kureketa mazuva ese kuti imhandu dzavo. Unobva wazvisaya kuti ohoko nai hokomana kohoko goda itai tusvinu. Kambani yodandemutande yaElon Musk kwai inogona kutanda kupinda muZimbabwe kubva mumwedzi waJulayi kakunguru kusvikira heno kumberiyo. Tatomirira kuti tione zvichiitika nokuti ipapa kwai nyika dzakaita sana Zambia ndo dzichatanda kupuwa mumwedzi yokutanda inoita mutanhatu yegore rino. Rekai tigoona kuti zvinobatsira chere kuti kumaruzevha kwedu kuitewo dandemutande rakachipa, kuite zvisvinu. Izvi tazvimirira, rekai tigoona iko zvinenge zviri kuenda kuti zvakamira sei. Chikwata choWest Indies chokiriketi chasvika munyika meduno. Chaenda kunzvimbo yoBulawayo uko vakumirira kuti wanhadzirire kutanga mitambo yawo iri kutanda sondo riri kuyari. Tirikuramba tichiwatenda tichimirira kuti tione kugona kuri kuita wakomana wekwedu. Ipapa wakomana wekwedu pawatamba noIreland zvagowavhiringa nokuti mvura iribe kugoita tusvinu yakaramba ichindonaya zvakaita kuti watadze kutamba mutambo wokugumisira. Wakabva waita chibodzi pamutambo yawakapedzisira kutamba inotambiwa zuva ribodzi inonzi pachirungu ODI. Aiwa, rekai tigoringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Tinoramba tichindokunyepai ipo zvinenge zviri kuitika. Tikaringadzo pasi rese tiri kunyepiwa kuti kwai South Africa ino nyaya yokupisa kwakanyanyitsa kuri kutoita kuvhiringa vamwe. Izvezvi kuri kutoreketiwa nhamba dzakasiyana-siyana. Wamwe wagoti kwagwarashiwa wana, wamwe wagoti kwagwarashiwa wanomwe, zvokutoti paribe ari kuziva chokwadi. Idi pakaita kunyangariwa chaiko, asi tiri kundoti wakagwarashiwawo mweya yavo ngaizorore mugare. Ipapa vanhu gonatsai, imwai mvura yakawanditsa kuti zviite zvisvinu. Taramba vanoramba vachindopfa nonyaya yemvura iyi. Nyika yoSouth Africa pokare yaburika iri kureketa iyo kuti kwai Russia iribe mhosva, iribe chakashanyangara icho iri kuita. Pairi kuita hayo zvairi kuita mitambo yomasoja yawo, idi zvakaita kuoma. Ipapa apa wagoreketa kuti dzimwe nyika dzese dzinondoita zvibodzizvo asi paribe anodzidzora kana anodzireketa nezvadzo. Saka reketaiwo bano zvoRussia iyi. Rekai tioneke zvinenge zviri kuperera zvinhu. kuEswatini vanhu vanoita kodzero dzevanhu ikweyo vari kurwadziwa nokupfa kupondiwa kwaIyetulani Maseko. Gwetari rinowira kodzero dzevanhu kwai rakandopambiwa paumba paro bva ratosaika zvokutosvikira pakuboeka rakapfa. Idi zvakaita kuoma. Vanonangidzira tukumwe vari kuita kunangidzira idi zvakaita kuoma. Heno kuti ichokwadi chere kuti ndiwo wakamugwarasha asi pakaita kunyangariwa. Kunyika yeMozambique kwaita wakuru hurumende warambidza cheche yeJohani Marange kuti ipinde munyikamo. Kwai cheche iyi kudunhu romanika yakaita kuzara asi iri kurambidziwa nonyaya yekuti iri kukonzeresa kuti wapwere wochisikana wabva nawa waende koororiwa nokubhinyiwa wachiri wapwere. Tiri kuramba tichizvitenda kuti dai wawamisa kuti wareke kugoramba wachidandi. Pokare kwai vanoramba kuendesa wapwere kuzvipatara zvokuti zvirwere zvinoramba zvakaita kuita kudzika midzi ikweyo kuramba zvakapfunya chisero hwii kutandamukawo zviri kuita kunzvimbo dzevamwe pakaita kuoma. Rekai tione kuti wanoikona chere iyi nyaya iyi. Mutungamiri wekereke waRoma Papa Francis kwai wagoreketayo kuti wanofanira nyika yese pasi rese dzinofanira kukangamwa baha zvakaitiwa nyika yoDRC nonyika yoBelgium.
haidi ichokwadi. Izvova zvirekaitai pavari iko kuDRC iko, rekai tigoona kuti zvine chazvichachinja chere kana kuti zvichaunzawo chii kuvanhu vokunyika yoDRC. Tinoramba takandolinga tichikunyepai zvinenge zviri kuitika. Kunyika yoCameroon kwai kwagwarashiwa mumwe kadzitape anomukurumbira ikweyo andoboeka akapfa. Paribe agoziva kuti chii chakaitika apa kwai akapambiwapo kare akandoboeka apfa. Paribe agoziva kuti chii chiri kuitika, asi wakuru wehurumende wari kunangidzirwawo kwai wati aiwa manja edu yakachena tirisuba tiri kukonzeresa kupfa kwavanhu vavo vakaita seiyeyu. Pakaita kunyangariwa, paribe agoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika ipapo, asi mweya wache ngauzorore murugare. Nyika yoAmerica kwai yagoreketa kuti iyo yakuisa mabhirioni 2 chaiwo okuti ibatsiridze nyika yoUkraine nezvombo zvohondo. Ndipo unotoona kuti wakuru wavo kunyika wokuAmerica hondo chaiyo vanonyatsa kuida kuita kuiditsa chaiko, asi vanoiditsa iri munyika mavoba. Painouyawo kwavo vanobva vachema kuti zvahwadza, rekai tigoona ipapa kuti zvichapera mushechere kana kuti zvine zvimwe zvazviri kudenha. Takadaro zvedu mabuja panyasi, aiwa tadifamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.